Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Nasi nyaya ndanayo ndiye mukadzi akaita se akaisira vana vake mwana 7 years nomwana 3 years poison kuti vaite se vafe. Hanzi mukutaurwa kwenyaya iyi kuri kunzi pane nyaya yakaitika. Mukadzi anga angori nedepression for a long time wachiita se achingonetseka, but zvakazoitika ndezvekuti depression yakazokura kusvika pakuzouraya vana iye vanowawo mushonga wemakonzo. But zvikuitika ndezvekuti azofawo iye mukadzi iyeye, but panguva yese akaita izvi zvanga asati afa, anga angori kuchipatara ari pacritical. Kutaura kuitwa nyaya iyi pane vabvunzwa vehukama vari kutaura kuti isusu pataimuona munhu taingoita zvekufungidzira no anenge ane depression, panenge pane zvichiitika. Asi nyaya iri kunzi yakakonzeresa ndeyekuti murume anga achinjwa kwekushandira, and it's in the brains of most women, because women vazhinji vakadzi vanofunga kuti varume vanoita se vanohura, varume vese vanohura, but it's not everyone. Every man anoita se anohura. Kana achibatwa bho aite se ahure. Iri type yekuti nyangwe achibatwa bho inotongohura, ndozvavatongori, it's in their veins. But no, zvakazoitika akafunga kuti kuenda kure kwaita murume wangu pamaimuzivawo kuti anenge achitoda management yangu. Saka akazoita se akazongofunga kuti no zvatoita murume izvi, pamwe akutonoroora imwe mukadzi. Ndo pakufunga pokuisira vana poison mumabhega, vana vaita se vafa. Ndofunga ona kuti vana vafa, akatoona kuti hainini hapana chinhu chasarira ndichirarama, kana ndingoita se ndingoenda nevana vaita se avapfuura. So amana in the comment section, let's talk kuti zvinoitika sei kuti unoita depression, unoshaya kana unoudza yozokura kusvika pakuzoteka life. Ipapo panenge pakaipa. Saka the voice is now yours in the comment section. Tinzwe kuti munofungei. Dai ungoriwo depression waita sei. Tisingatanga kuchingamidza vachangotanga kusvika nhasi paBombshell Television. If it is your first time, don't forget to subscribe. Asi kana uri vamwe vakaita sana rutendo, ngori much salute. Ndoziva kuti harege kukomenda, akangoona video chete anoisa comment. Saka tinoda vanhu vakadaro pachannel yedu kuti tiende kumberi guys. Zvinotibatsira stereke, and mahara kunge uchisubscribe, mahara kunge uchilike video, mahara kukomenda, hazvimbodi kana chii kana data izvozvo. Saka thanks for watching.